According to my critics at 2030, wakomana unozikamwa kunzi avasapoti mutungamiri wenyika se2030 agenda. Panguva ino voya vachitsanangura mashoko kuti yes, VP Kosano Chiwenga has been left as the acting president panguva ino mutungamiri wenyika paanono attenda some special meetings abroad. Panguva ino kuno kwanzi VP Kosano Chiwenga vosiwa vari at a heavy surveillance. Panguva ino zvichingonzi akada kuzama kuita zvaangada kuita, aiwa panonyasa kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga is tight locked. Sanapenda mashoko anobudanyirwa panapa nobva subscribe or like on the bell icon. Topinda panapa pagezasi Lieutenant Majara Jairus anobudanyira achiti for some time Mnangagwa has been trying to set up President Chiwenga to no avail. ED has left the country and came back safely with nothing untoward. This time, ED has not only appointed his usual parallel administration to run the government, but also putting heavy surveillance on Chiwenga. Thomas Kwamdai Tokobana Majara just posted this picture out of VP Kosano Chiwenga. Arutsanangura kuti aiwa VP Kosano Chiwenga vachisiwa ari the acting president panguva ino. Aiwa nyasa kuonekwa kunzi anonyasa kusiwa ari under a heavy surveillance. Vachisuspect kuti anytime angangoda kuita zvaangada kuita panguva ino anenge aiwa akapindiwa nevakomana zvokuti general pana zvavangazoita. It has been seen aiwa on multiple occasions kuti VP Kosano Chiwenga vanenge vasiwa vari the acting president ndo nguva dzavanowanza kutaura nhau dzecorruption panguva ino vachidismissa all the fake business men vakaita sana Wycliffe Chivhai navanokuda kukashita Gurei. And panguva ino VP Kosano Chiwenga vangamboiti kana any action kana vachinge vari surrounded these high surveillance. Votudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Panguva ino pari kuonekwa kunzi general panguva ino aiwa ndo vari kudiwa nevanhu, ndo vari kufarirwa nevanhu, zviri kunyatsozivikanwa nemunhu wese nekuda aiwa kwekustopa zvigananda kwaari kuita. Pinda kumesection medu mudzi mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.